Kamufambiro kamave kuitaga amaitaku medzisiro tichaparadzana. Wow, let's go Mdara. Iko kamushandiro kamave kuitaga baba vataku kumagumo tichaparadzana. Ndokubatane mavoko azere nerudo wondiruma zvigunwe naya maitaku we. Welcome back to my YouTube channel. So yeah, as we are on a journey to discover new talents, people who are making it in the entertainment industry. So today ndina mkoma wangu. Zviri sei mkoma? Muri seiko Mdara? Inini ndakasimba. I'm happy ndikufara nemaworks amuri kuita ende muri kuda kunakidza vanhu kwete zvekutamba. Yakanaka mota ndo slogan. Hadzi yakanaka mota guys. Saka mkoma zita ndiani? Zita ndinoitwa Mike Caston Chiringa. Wow, that's great. So vanhu vari kuda kunzwa kuti munoita nezvei mukoma? Alright. Isusu tiri vanhu vaya we noise. Tinoimba. Okay. Tinoita musambo wesungura. Wow. So today ndina Mike Caston, right? You said Mike Caston Chiringa. Wow, that's great. So anoimba saka mukoma toda kuti vanhu vambonzwawo zvamunazvo out there, but ndoziva kuti kana iri nyaya dzesungura munenge muchida magitari nechizviri pamuri, but tichongoti mugonzwisa vanhu kana ka freestyle maize nekuti vanhu vanzwe kuti kana vakuda kuzokutsvagai vanoona kuti toenda here tonotsvaga mukoma. Okay. Yeah. Chekutanga ndichaita masongs atoda kudonhedza maviri papapa. 2 songs dzatoda kudonhedza mai manje. Dzinopisa idzodzo. Zvinoda kuti munhu anga kati yachi nzeve. Yekutanga ndevanhu vematricks nematactics. Ndi Mdara naMoms. Andiri. But then babata kuna maitako. Vari kufungira. Hapana runyadza kuona kuti mwari kufamba sei. Yekutanga yacho nonzi kamufambiro kamave kuitaga amaitaku medzisiro tichaparadzana. Wow, let's go Mdara. Iko kamushandiro kamave kuitaga baba vataku kumagumo tichaparadzana. Ndokubatane mavoko azere nerudo wondiruma zvigunwe naya maitaku we. Maitaku we ayu. Ameno na maitaku kuti vari kufambisa sei. Maitaku ngawaite zvinhu zvakanaka. Saka mukoma makatanga rini jeni yenyu yemangoma? Jeni yemusic ini ndana about 7 years. Muri jeni yemusic. But ndaita mamwe majournalist asiri sungura. But now ndikundazosanganawo nevamwe. But aiwa guys, ngatibatane pachinhu. Takuita chinhu chinonzi sungura. Kuti mune vamwe vaimbi here vamakamboimba nawo kana kuti munongowanzobata zvenyu muri mega? Zvaizvizvi kuti ndine muimba wandakaita collab naye kana kuti akaita any project naye. Amwe taida kumbomaita kumashuroko asi akatadza kudi kuzobuda zvawo. Asi pari zvino chinhu chatinacho ndicho ichochichi. Chikwata chinonzi orchestra pazvakawambwa chichitungamirwa naMike Caston Chiringa. Tiripo pachitende chemakuwa. Zviri kubuda nepaselofoni. So nekugona kwenyu kune vamwe vanenge vachiti Mdara tikuda macollabs all those kind of things vada kuzobata nemi vanokuwanai sei? Ipapo ndikubata imuromo. Isusu hatigoni, toda kutodzidziswawo. Vanoda kutidzidzisawo, vanoda kubatanawo nesu. Ndinowanika pa 0719 991 968. Iyo namba unofona iri pa WhatsApp. Iyo hatiite dzekuwanda asi 0719 991 968. Ipapo ndobati. Okay, ko pa social media muri kuwanikwa here? Izvi zvatisati ane maplatforms edu since takamirira kuti maplatforms ari kugadzirwa sitakamirira kuti chinhu pachinobuda munhu ese anenge ane pekutiwana tinenge tavapo tichangotamba tichikuzivisai nekufamba kwenguva. Thank you so much Mukoma Mike. I am really liking the talent and I hope you guys are going to support Mukoma Mike nebasa ravo rese ravari kuita. Music mainzwa, music inonaka, vakupai freestyle pasina magitari inonaka, vatimawo magitari apo. Thank you so much. Next time.